All right, I hope the sound is much better now. I hope that the sound is better. I hope that the sound is better. If the sound is okay, just give me a green light. Nditaridzeiwo kuti rushagwa kuikwa zvakanaka tata timbo connecta panapa. The sound is just snapped up on me. You are back on. Is the sound okay? Just show me a sign that you can hear me. Apparently my handsets here. Pachipangwe. Inowikwa here, ndinowikwa here. Ndinowikwa here vari ukoko. Sound is okay. But there's a background. Veduwe ndatambura zvokadi. Vana Bill Gates nana Zuckerberg. Vabaiwa nokundidzingirira zvokwadi vachindidzimira foni yangu panapa. Wong tinokunzwai. Right, that's good. I think let's proceed. Nyaya tinayo nhasi nyaya yembira. It's like you are by the roaring sea. Aye. Ichokwadi ichocho nokuti it's a roaring sea. Many other people are listening to our conversation. My phone is fully tapped and there are other people who have an interest. Vangu vanotsvaka vozvo vangateerera mondiregereravo. Ndo zvinoitika izvozvo mondiregereravo shuwa. Hurumende dzinenge dzakateereravo ma-CIO nama-KGB nama-M15 vose vakateerera vachida kuhwa kuti tinoti kudii paprogramu yenyu pano. Mondiregereravo shuwa. It's beyond my control. I cannot handle that. All I can say is that our lines are fully monitored and they are tapped. So be patient with me. Ndoda kudzidzisai nyaya yembira. For a start, MBIRA. Totarira vara raro tichibva naro kumusana tichidzoka uko tigowisisa kuti tinotaura nechii nhasi. Vara rekutanga ndi A. Vara rechipiri ndi ra. RA ra. Vara rechitatu ndi ira. Vara rechina ndi bira. Vara rechi MBIRA. Vara rechishanu ndi mbira. Ini wacho unoridza ndozonzi gwenyambira. Saka mbira rinoperetegwa richinzi A, ra, ira, bira, mbira, gwenyambira. Kudzokorora futi A, ra, ira, bira, bira, mbira, gwenyambira. Ndo mashoko acho iwawo. A ichireva pazvakavambwa, pazvinotanga, ndo kuna Musikavanhu, ndo kuna Samatenga, ndo kuna Mwari, ndo kuna mubati wazvose unonzi A. Kana uchiti kuvhunduka kuti unenge wasvika pane zvinoshamisa kuti ndo kuti zvatyisa kaizvi, zvataridza kuti paita simba redenga. Ra ndo zuva zvichireva kujeka, kucheneswa, kugona kuona. Mukaverenga muKemiti, ra ndo Mwari vanorarama nesu vachitidetsera kuti tione kuti zuva iri ratinosangana naro nzi zuva kuIjipiti rinonzi ra. Saka unotipa ra ndo zuva ratinoshanda mariri. Ira zvinotaridza kuremekedza, utsvene, kushayiwa svina, kurumbidza mukururama. Ira kumunhu wakayera, zvinhu zvinoyera, zvinhu zvino udzamu noburemekedzi hwezvomweya. Kuira saka kuchinzi bai unoyerei, hakuzi kuira kakuti unomezhewa nechii. Unoyerei. What do you consider to be sacred? Isithakazelo sako sithini? Kusho ukuba le nto othakazelwa ngayo ingcwele, ihloniphekile,
ibusisekile ngakuwena. Saka a ndo kwazvakavambwa, ra ndo watinorarama naye anotienda kuti tione. Ira ubungcwele, ukuhlonipheka, ukubusiseka, kururama kwezvunhu, zvinhu zvinoira, zvinoera, chisi chinoera, mutupo unoerei, unoyerei, kuira ika ndokutaridza kuti uri mutsvene pazvipi, uri mutsvene pazvipi, wakarurama pane zvipi, ndopana ira. Bira ivungano yavanhu vanoyera, vauya kuzorumbidza ra wabva kuna a. Saka bira igurumwandira ravanhu vasangana kuvuchira nokutamba nokudzana nokuimba, kuridza ngoma, vachifuridza hwamanda, ndo rinonzi bira kai. Bira zvichitaridza kuti nhasi tinorumbidza, tinobira, tinopira, kupira pabira rinoyera ra rabva kuna a. Saka bira iunganidzo yavanhu vanoyera. Tanga wageza mavoko usati wabata bira. Bira rinobahwa navanhu vanoda kupira mukuira, muvutsvene, vachiwirirana nara wabvaye kuna a. Mbira yava instrument kai. Mbira chava chibato chatinobata namavoko. Mbira yava bhara ratinotoshandisa kuimba nokushaura nokudanidzira panguva yebira rinoira rabva kuna ra uyo watapuwa na a. Saka mbira is an instrument which we play during bira, and the bira itself is an ira occasion, and an ira occasion says we are celebrating the day ra, which has come from a. Saka mbira dzedu dzechinyakare dzadzishandisiwa pamabira, kupira zvinoira zvabva kuna ra watapuwa na a. Gwenya mbira, ndini ndinokwenya mbira pabira rinoira rabva kuna ra watapuwa na a. Nxa sesikhuluma kanjalo, imbira ke into esisebenzisayo nxa sisenza imicimbi ehlanzekile, ebusisekile, ukuxoxisana nemoya, ukuxoxisana nembali yayizolo. Iyo mbira yacho inogadzirwa nomuti womubvamaropa. Zvachikaranga kaiti mubvamaropa zvichitaridza muti unobuda ropa, tisu yeropa tinobatana naizvozvo. Saka munowisa kuti kana matanga kutanga nyaya yeAfrican spirituality, hatina kudzidzisiwa kunamata, kuna maata, kuna maati. Vanoita zvechirungu chiteerera ipapo. Maati ndo mitemo ine gumi yevana veIjipita, asi yekuIjipita yanga iriyo 42. Vakazotora mitemo 42 vakaiukanya, vakasiya yava 10 commandments kugadzira bhaibheri renyu nhasi, kana muchiti mitemo yaMozisi, mitemo ine gumi. Mitemo ine gumi yenyu yokwaMozisi midoko pane mitemo yamaati. Maati mukuru kudarika Tora. Ndinoreva kuti kudii? Ndichireva kuti mitemo yamaati, maati mogugulawo zvimwe muchiverengawo vana vanyamunhu, muchiverengawo kuti zvinotaurwa namaponga izvi ndizvo here kana kuti nhema. Ndai mutoverenga, muverenga mitemo yamaati, muverenga mitemo Enuma Elish, muverenga yose uchiiunganidza yose, uchakara kuona kuti chitendero chamaHebheru chidoko pachitendero chamaAfrica.
Mwari takamuziva isu varungu vasati vauya. Mwari takamuziva vachena vasati vauya. Chitendero chamaart, chitendero cheZimbabwe, chitendero cheIgipita chikuru kudarika chitendero chamaHebheru. MaHebheru vadoko, vana vazukuru ava vakauya kukwera zuva. Saka paipapo when you learn to play some of these instruments, you cannot miss that chitendero kupinda mweya, and our nhoroondo yedu inotipa software, inotipa dzidziso yatinogona kushandisa dzidziso yacho iyoyo kuti tione kuti tobatisana sei pakudzidzisana nokuraramisana tichitaura nyaya dzomweya muchitendero chavanhu veAfrica. Saka chokutanga, madzaniro edu, maimbiro edu, matauriro edu, nzvimbo dzedu dzinokosha, vana Matonjeni pataindokumbira mvura chinyakare, michakata yedu, marinda edu, vakuru vedu, nehwamanda dzedu, ndo zvaiva zvaishandisa izvozvo chinyakare kuti tigona kutaura naMwari. Mwari wacho tichitotaura naye, mvura yainaya zvokwadi, taitoinda kundodanidzira mvura yonaya, kana kwaita nyaya yeshuku, kana kwaita nyaya yeugweri, kana kwaita nyaya yehondo nini, zvose zvaipigwa, taipira pamabira, asi achiitwa navanhu vanoyera. Chembere dzaibika doro racho dzisingachaendi kumwedzi. Vana vaichera mvura yacho vanga vari vana vasati vavatana vakomana, sikana vachichera mvura yacho. Zvose zvoitiwa mubutsvene nomukururama, nokuti mubutsvene nokururama ndo munowanikwa nduramo yokuraramisa nokufambisa nyika zvakanaka. Namashoko iwawo, kana uri paunogona kutsvaka zvakambira newewo yako, umboisawo padivi, umbopota uchimboti kana zvambokwidza umbokwenya mbira mbichana
zvinofambidzana naizvozvo. Saka musarasha chivanhu chenyu, musadzinganisana namapete apa next door. Mumba menyu makazara mbeva, chimbotsvairai mbeva dziri mumba menyu mugozoona kuti mangwana modii namapete apa next door. Mondirega kwanhasi ndichimbomanya muprogramu ndimborire nhema. Tiri paGalaxy Universal Network, Galaxy Universal Network. Ndopandiri kuita program iko zvino yema-ancient traditions nevakomana vanenge vachiidza magitare ipapo, chimbotaura hedu nyaya dzekuraramisana nokubetserana savanhu vemuafrica. Ivai nezuva rakanaka, ivai nezuva rakanaka. Usamanyira kundobvisa chitanda chitokotoko chiri mukati meziso roumwe, iwe muziso mako mune zidanda ziguru. Savanhu veafrica ngatimbobvisaiwo matanda edu ari mumeso, timboona kuti sibuya kwaizolo sibe siphila kanjani, sibe sikhonza kanjani, sibe sithandaza kanjani, sihleleke kanjani kwindawo yethu yokukhona. Sesisuka lapho ke sesiyoxhumana-ke ekukholwa. Ukukholwa nyange mukati muenda kuchechi, kuchechi hakuna chechi yamukati chechi ibira, chechi ibira. Muri panosangana vanhu vanenge vachirumbidza, vachipira. Saka kuchinzi bayisai mupiro, kupira kauika, kupa mupiro, kupira pabira. Asi vanhu vanosangana pabira, pamunoti muchechi, pabira ipapo, ngavave unokuyera, kuira, kushayiwa shina. Vanhu vasingadi, vanhu vasingaroyi, vanhu vasingaurayani, vanhu vasina zvishura, vanhu vasina mashoko asina kururama. Ndokuti bira renyu rive bira rezvokwadi, ndokuti chechi yenyu ive chechi yezvokwadi. Ngaive chechi inoungana vanhu vanoira pabira vachirumbidza. Kana mozotaura vhesi moti this is the day that the Lord has made, we rejoice and be glad in it. Ndo zuva kai, ndo yatapuwa kai, ndo zuva ratapuwa kai. Saka torumbidza mukati mezuva rachiruru, tichiita zvinhu zvitsvene. Ndo kupira ukoko, ndo bira redu, ndo kuti gotaudzana zvakanaka namusika wanhu wedu. Tinotenda tizoonana zvakare vhiki inouya nenguva yakafanana. Mwari wenyasha vakuitirei zvakarurama.